Amen. Toda kutenda Mwari manherano nepatasvitswa naShe kubva tichirumbidza muzita raJesu. Amen. Tigare zvedu pasi, Mwari vatiitire zvakanaka. Ndisi kuda kupedza nguva asi regai tipinde mushoko raMwari. Ndoda kubatirwa kuna Jeremiah 1 pavhesi ya5. Mumwe wondibatira zvakare kuna Exodus chapter 28 pavhesi ya3. Umwe woverenga kuna John 10 verse 11. Then Ezekiel 34 verse ya23. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Thank you. Exodus 28 verse 3. Utaure navose vane moyo yakachenjera, vandakazadza nomweya wouchenjeri, kuti vaitire Aroni nguva dzokumuita mutsvene nadzo, kuti andishumire pabasa roupirisiti. Amen. John 10 verse 11. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Exodus 34:23. Exodus 34 verse 23. Varume vako vose ngavauye. Sorry, it's Ezekiel 34. Ezekiel 34:23. Ezekiel 24 verse 23. Zvishongo zvenyu zvichava pamisoro yenyu, neshangu dzenyu patsoka dzenyu. Hamungachemi kana kuungudza. Ezekiel 34 verse 23. Ezekiel 34 verse 23. Ndichaamutsira mufudzi mumwe woga, iye achaafudza, iye muranda wangu Dhavhidhi, iye uchaufudza, iye achava mufudzi wavo. Tinotenda Mwari varopafadze kuverengwa kwenzwi ravo manherano muzita raJesu. Amen. Kuna Jeremiah zvanzi, ndakakuziva usati wava mudumbu raamai vako, uye ndikakuodheina ndikakuita muprofita wamarudzi muzita raJesu. Amen. Then kuna Exodus kwataurwa pamusoro penguo dzaAroni dzakanzi ngakuitwe set aside varume vari gifted, varume vane uchenjeri, varume vane kuziva, kana kuti vakanyatsa kubatana, kuti kana vakuita zvinhu zvenguo dzomupurisita dzoitwa nemazvo muzita raJesu. Amen. Then kuna Ezekiel kuri kutaurwa pamusoro paDavid, ari kunzi zvino ndichakupai, I will establish one shepherd over them, achavafudza, iye muranda wangu David muzita raJesu. Amen. Kureva kuti Mwari vane urongwa, Mwari vakarongeka muzita raJesu. Amen. Kana kuri kutongwa kwedzimhosva nezvese, vanototonga vanosevenzesa shoko raMwari nokuziva kuti Mwari wakaisa manzwi ake umu akarongeka. Ndoda kutaura pamusoro pashepherd. Paitaenda kuna John, kuri kutaurwa kuchinzi ndini mufudzi wakanaka unorasira upenyu hwake nekuda kwemakwai. Ukaiverenga ichitanga kwainotanga, unoona pachitaurwa zvemunhu asine hanya nemakwai, anogona kuregedza mhuka kana zvikara zvesango zvichiuya zvichiuraya kana kuparadza makwai. Asi pano Jesu ari kuti ini ndiri mufudzi wakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kumbotaura mbichana pamusoro spiritual leader. Kana Mwari vachiti handikusiyi muri nherera,
shoko rinobva rati ndichakupai mweya munyaradzi, iye ndiye achakutungamirirai. Mweya mutsvene uyu haaopareti mumhepo, anopareta achishandisa vanhu, kureva kuti kana papa basa raMwari, mweya mutsvene anoshandisa mufundisi panzvimbo, zvichireva kuti kana Mwari vafunga kushanyira sangano rino, havana munhu wavanotanga kushanyira vasati vashanyira munhu waMwari. Ini ndakatenda kwazvo kuti pamasangano ose andingatungamirira, Mwari havatendi kuti nditungamirire vanhu vandisingazivi, nemhaka yekuti Mwari une tsika yekuzarurira zvakavanzika, asi hazvizarurirwi munhu wese wese, zvinozarurirwa wakapiwa basa naMwari. Kana kuchechi kukaita dambudziko ndikafonerwa ndiri pano, ndinobvunza kuti vanga varipo ndivanani, and I can easily tell kuti asimudza mhepo ndiani, nokuti mufudzi anoziva makwai ake. Muzita raJesu, amen. Iyeyu mufudzi uyu haatenderwi naMwari kuti ave ebhega. Muzita raJesu, amen. Mukada kutarisa chiri kuuraya kunamata mazuvano, kereke yakarivara ikakanganwa kuti odha yaMwari haifanire kufrustratwa, nokuti mukatarisa pakuchengetwa nekurangarirwa kwevanhu vaMwari, zvirimo mushoko raMwari. Muzita raJesu, amen. Kureva kuti mufundisi haafanire kushayiwa nguva yekunamata kana yekuita basa raMwari, nemhaka yekuti mazano tiri kuti kungwavha. Anofanira kunge aine vanhu vanomira naye, vanomutsigira kuti azadzise zvaakadanirwa. Ane maduties aanotarisirwa naMwari. Pano panzi ndazodza David kuti agova mufudzi wemakwai, kureva kuti munhu wese anopinda pabasa raMwari haabati basa raMwari nepfungwa dzake kana nepsychology, anobata basa raMwari nekuda kwokuti azodzwa naMwari. Mukatarisa Samuel, Mwari vafunga zvekugadza David, shoko raMwari rinoti wakaenda kumusha kwaJese. Jese ndokuburitsa vanakomana vake vaaifunga kuti vakafanira kuva vatungamiriri. Kunonzi vese vakapfuura, Mwari vachingoti handina kumusarudza, handina kumusarudza. Panozonzi neshoko raMwari, hauna here mumwe mwana? Zvikanzi aripo asi ari kumakwai. Zvikanzi enda unomudana. Achiuya achisvika, akabva ati Jehovha haatarisi kunze sevanhu, Jehovha anotarisa moyo. Muzita raJesu, amen. Moyo unobatwa naMwari, unotenda kuti kana Mwari vataura unonzwika. Kureva kuti mufundisi ane basa rekudzidzisa zvokwadi yeshoko raMwari, nokuti vhangeri yasangana vanhu vaMwari. Vamwe vari kufura masora, vamwe vari kunwa mvura dzemumhango, vamwe vari kuita mativi mana, vamwe havagari pasi, havazorori, vanosunga kana machira muchiuno, vamwe ndo vanonzi kana wafamba usacheuka, kureva kuti vhangeri iri kuvhenganiswa nemamwe mavhenganisirwe. Saka Mwari vari kutarisa a good shepherd anomira achidzidzisa ivhangeri yaMwari. Muzita raJesu, amen. Kureva kuti mufundisi anotarisirwa naMwari kuti agone kuva organized, kuziva kuti chechi ndiri kuirana here according to his will. Muzita raJesu, amen. Kuraniwa kwekampani nechechi dzimwe nguva kunogona kusiyana, nokuti munonzwa Jesu paya achiti kuda kwenyu ngakuitwe. Chainzi kuda kwenyu ngakuitwe chakanga chisiri nyore. Mwari vaida upenyu hwake
kureva dzimwe nguva kuti kuda kwaMwari hakuzi nyore. Iyeye mufundisi anotarisirwa kuita machurch events muzita raJesu. Amen. Anofanira zvakare kuva nemukana wekusangana nemamembers echurch, achivasimbisa, achivagonesa. Umwe musi ndaive ndiri kwandaita chikoro chepublic speaking, then ndobva pakasimuka mumwe mufundi kana kuti lecturer wedu akataura zvakandibata. Akati ndakasvika time yokuti ndakanga ndava kuzeza kuenda kuchechi nemhaka yekuti pakuparidzwa nekushumirwa kweevhangeri ndainzwa sekunge ndinotukwa, ende ipapo ndichinyatsonzwa kuti ndauya kuchechi nemwoyo. Zvoreva kuti mufundisi anofanira kuva nemweya wekunzvera. Akataura zvaakataura, ndikaona kuti dzimwe nguva mukutaura unogona kukanganisa muzita raJesu. Amen. Shoko raMwari raonesa pano kuti ndiye unodana vashumiri uye ndiye unoordaina, nokuti anobva aitwa a mouthpiece yaMwari. Mwari vakaburukira pano, hapana anomira vadikani. Bvunzai vaIsraeri vanonzi vakazonzi indai munogeza kuti mugone kundiona, asi hapana anondiona akararama. Shoko raMwari rinozoti akangoratidza chipenga chake chete muzita raJesu. Amen. Kureva kuti Mwari kana vachida kuburukira panyika, Mwari vanoshandisa vanhu kuti vavamiririre muzita raJesu. Amen. Mufundisi anotaura pfungwa yaMwari, achitaura sezvinodiwa naMwari. Mukatarisa kwataverenga kuna Ezekiel, kuri kutaurwa nyaya Exodus, kuri kutaurwa nyaya yana Aaron vachigadzwa kuva vaprista, kureva kuti vaifanira kumiririra. Zvandakareva zviya nezuro kuti hausarudzi kuti ndinoda here, kuti kana ndinoda, kana Mwari vada nezvako unotofanira kutongotevera. Saka tinofanira kunzwisisa basa ramufundisi kuti ndiye intercessor wekereke yaMwari muzita raJesu. Amen. Ndakadzidzawo kuti ndikaona hope dzichipera hazvireve kuti dzangopera. Mwari wafunga kudonhedzera vana vake pamwoyo. Zvobetsera mweya wangu kuti hapana munhu anogara pamwoyo pangu. Kana akanditadzira ndinokasikira kunoyanana naye, kuti kana Mwari votaura inzwi ravo, kana vondipa zvinoda kunamatirwa, handigoni kutadza kuzvinzwa, nokuti hana yangu yakagadzirira kunzwa kutaura kwaMwari muzita raJesu. Amen. Saka tiri kuti zvaari intercessor anonyengeterera isu, achirwa nehondo dzinorwa nesu muzita raJesu. Amen. Shoko rinoti hatirwi neropa kana nenyama, asi navabati vane simba vemuchadenga, ndo vatinokakavara navo. Saka muchiona kuti murume mukuru ane sutu anogona kubvumburudzwa nemadhimoni, madhigirii ari kumadziro, nyembe dzakarembera, asi dhimoni harina respect yezvese izvozvo. Rinongotya chete inzwi remunhu akaordainwa naMwari kuti kana arayira mweya yetsvina inoenda muzita raJesu. Amen. Aripo zvakare kuti achengetedze zvokwadi yeshoko raMwari. Pavanodzidzisa Bible study, vanenge vachirwa neheresi dziriko mazuvano, nokuti dzakawandisa. Vanoparidza shoko raMwari, ukaona munhu omira panapa hazvizi nyore kutaura inzwi raMwari muzita raJesu. Amen. Saka tiri kuti mabasa emunhu waMwari akapiwa naMwari akawanda. Kereke ngaizive kuti kana mufundisi akanamatira murwere, Mwari vachida kuti apore anopora. Mwari kana vachida kuti vararame vanorarama. Ini muushumiri takadeclare kuti hatizi maundertaker ekuviga vakafa. Vese vanoziva ushumiri hwedu mukahutevera, pasangano pese patinoenda tinodeclare kuti hakuna mutendi anofa
kana aine urwere munyama ngahunyarare, kana aine kensa muropa ngainyarare, kana aine hondo dzinorwa naye ngadzimire. Nemhaka yekuti ndavasuma muruoko rwaMwari, tinovakavha neminamato. Ndotaura kuchengeta kwevatumwa. Saka ukaona munhu ofa, tinogutsikana nemunhu waMwari kuti nguva yake yanga yakwana. Uye tinotenderana pakunamata kwedu, tichinamatira kereke. Hakuna vanorambana. Chero mukanetsana zvinengei, chero mukarumana mazino, mukarumana nzeve, mukauya pamakumbo pedu hamurambani. Saka Mwari unozodza vanhu vaMwari kuti vaite basa pakati penyu. Muzita raJesu, amen. Munoziva here kuti mufundisi ndiye akapiwa simba rekutsiura zvivi. Ukaona mufundisi achachakutsiuri, kureva kuti pane zviri kunetsa. Ini ndinofunga kuti mutenda anofanira kutsiurika. Muzita raJesu, amen. Anoti comforta panguva yekurwadziwa, patinorasikirwa nevatinoda, patinoomerwa neupenyu. Ibasa rake rekuti comforta. Anofanira zvekare kuita care yemawidows. That's why maiona kuti Mwari kuna Elijah haana kunzi enda unogara nemabusiness person, akanzi enda unogara neshirikadzi, nokuti ndairayira. Kureva kuti paidiwa kunamatirwa shirikadzi, munhu waMwari aimira nayo. Muzita raJesu, amen. Munhu anonzi mufundisi anofanira kurarama upenyu huri upright. Ndiri kuzvitaurirei muchandibata ndava kumberi. Anonamata kana kuti anoreceive macalls edu 24/7. Chero ukafona midnight, mufundisi anodavira. Chero pamunofunga kuti maiwe vaneta, Mwari unogonesa kuti vamire. Imhaka yeyi akapiwa simba iroro rokuti azviite. Muzita raJesu, amen. Anodevelopa kunyange maprograms epasangano. Ndakaona nguva yeCovid, takaziva kuti vanhu havachasangani kuchechi, tikatanga online services. Muzita raJesu, amen. Tikatanga kuita maconferences, kuratidza kuti boka harifaniri kusara, ndinofanira kunorepresenta pamberi paMwari. Muzita raJesu, amen. Saka tiri kuti Mwari ngavatibatsire pane zvatiri kuronga, tichinzwisisa kuti basa rakaiswa pamafudzi anonzi mufundisi ibasa rakaoma. Muzita raJesu, amen. Ukaenda pana Acts, unoona varume vaya vachinyengetera, vachipa mbiri kuna Mwari, vachichengetedza madisciples, vachisimuka mweya weevangelism, vachiita fellowship, vachimisikidza ministry yebasa raMwari. Saka tiri kuti Mwari ngavatibatsire. Unozonzwa Jesu achitaura naPeter rimwe ramazuva, Peter, unondida here? Zvikanzi hongu Ishe, munozviziva kuti ndokudai. Zvikanzi fudza makwai yangu. Zvikanzi Peter, unondida here iwe? Ukaverenga bhuku yako zvakanaka, shoko rinoti Peter akazogumbuka nokuti vakaramba vachimubvunza kuti unondida here? Mhinduro yaingova yokuti akati hungu, zvonzifudza makwai yangu. Munoziva here kuti munhu unofudza mbudzi kana mombe uri nani pamunhu anofudza munhu? Munhu ane maonero ake, ane mafungiro ake, ane maitiro ake, asi zvinoita Mwari vanonobata moyo kuti urege kuona zvese izvozvo, wongoramba wakatarira kuti ndakanzifudza saka ndinofudza. Unofudza dzinokika, unofudza dzinorunza, unofudza dzinoenda chero kwadzafunga, asi ndinofudza. Muzita raJesu, amen. Kureva kuti basa ramufundisi rinotyisa, riri pamusoro peupenyu hwake. Chinotyisa ndezvokuti pane kambo kanoti nairo zuva romubvunzo, Mwari vanenge vachibvunza mufundisi, wakaitei neboka randakakupa? Wakavafudza mafudzirei? Waitaurei musi weSandi? Waiparidzei? Waita nezvei? Saka nyaya yekunzi mufundisi haigumiri pano. Pane pachanomirwa rimwe ramazuva
vana vavanhu vachidavira kuti takaitei nevanhu muzita raJesu. Amen. Saka ndiri kukumbira vadikani vangu kuti sezvo basa rakakura rikadai pamusoro pemunhu waMwari, kureva kuti ava kudawo vamwe vanomunamatira, ava kudawo vamwe vanotsaura mazuva kuti mufundisi ngatimunamatire. Munoziva here kuti tinodawo maprayers enyu. Hazvizi nyore kukunda mweya uri muvanhu, but zvinotora mweya mutsvene kuti atibatsire. Rimwe ramazuva dokta akanditi ndaita lamp muleft breast rangu. Ndokubva ndanyatsoona kuti handina choice, ndakutoenda kuoperation muzita raJesu. Amen. But ndoda kutenda maelders enguva iyoyo vazvinzwa kuti ndo chirevo chauya pamusoro pemunhu waMwari. Vanoti hatichadyi sadza, hatichavati mumagumbeze edu, tava kuenda kuchechi kunonamata kuna Mwari muzita raJesu. Amen. Iniwo munoziva here kuti pane nguva yokuti semunhu unogona kurasikirwa nekutenda, but unoda vanhu vanokujega, vanomira newe, vanokusapota, kwete nekunyengera asi nemoyo wose, nesimba rose, nekugona kwose. Ndakati ndichipinda mutheater ndikati nzwa kuti ya zvaoma panapa. Ndokubva zvanzi nemurungu aifana kundioperata, chiitai kuti tiite kuti tivaoperate, chivaradzikai. Vasati vandiradzika ndobva kwarira foni zvikanzi kumaternity kwaita emergency, ndobva vandisiya. Nyamba urongwa hwaMwari nevarume vari kuchechi vari kuti hatibudi Mwari kusvika maitira muranda wenyu zvakanaka. The following day zvikanzi mai vaya vaya ndo number 1 ndo vari kufanira kutanga kuoparetwa. Ini ndichingoti naJesu ndinovimba, Mwari ndiwanirei nyasha muzita raJesu. Amen. Achinosvika anobata kudai zvikanzi izvo handisi kuona kana any trace yelamp, kureva kuti Mwari wakaita operation manheru akabatirana nevarume vakati tinomira nemunhu waMwari. Kana wafunga zvekuropafadzwa, mufundisi ngaarege kuva muvengi wako, mufundisi ngaarege kuva wekupedzisira muupenyu hwako. Iko kuno kuSouth Africa kunoku xenophobia yapisa. Mumwe mwanasikana ari kuno anoti mama mai vangu vari kumusha handigoni kuvabata, asi imi somunhu waMwari ndapinda panguva yakaoma, takomberedzwa, matai ari kupiswa, vanhu vari kuitwa zvose. Saka ndo kana ndafa mukana ndisachafoni, udzai mai vangu kuti ndafa, nokuti vanhu panapa hapana kumira mushe. Munozviziva imimi vekunoku muzita raJesu. Amen. Ndokubva ndamuti Mwari vari kunditi kwawakatarisa ikoko mhanya naikoko, asi hauchamhanyi uri wega. Ndakukumhanyisa ndakakujega nemunamato. Munamato haudi visa, munamato haukumbirwe kupfuura pabhodha, wakupfuura kuti ukubate kwauri ikoko pakati pexenophobia. Mwari ndokunomunhonga, ndokumupa spidi yakanyanya. Munhu waMwari ari pamabvi. Ndikati ramba uchimhanya usacheuka kuti vari kuitei. Ndobva zonditi mama kudenga kuna Mwari achichema. Ndabuda mama. Akabuditswa nei? Akatakurwa nemunamato. Mwari vakamumisikidza. Unoda kutakurwa nemunamato iwewe muzita raJesu. Amen. Saka ndiri kuti Mwari ngavatibatsire tigone kunamata. Hanzi nevanogona kutaura chirungu, the tallest tree suffers most muzita raJesu. Amen. Hondo dzose dzinosimuka dzinonangana namufundisi. Saka ndiri kuti Mwari ngavatibatsire. Ndiri kukutendai nebasa ramuri kuita, asi ngatirambei namufundisi wedu, titi Mwari tinomira naye muzita raJesu. Amen. Nokuti zvanzi naJesu, ndiri mufudzi akanaka unorasa upenyu hwake nekuda kwemakwai. Saka chii chatingaita sechechi pamufudzi? Kumunamatira
muzita raJesu, amen. Chechipiri, kunyatso kumuziva. Itawo mukana waunotaura nemunhu waMwari. Paunofonawo, maswera sei, muri sei, ndangopfuura kuti ndikuone. Munoziva mheno zvimwe zvinongoitwa naMwari. Pane kumwe kungotaurika kunongoitika. Maswera sei baba? Zviri kufamba here? Aiwa, zviri kuita. Nhasi makasununguka here? Makati makamboona. Ndakanga ndichitarisa kufa kuri kuita vafundisi. Unongonzwa kuti adonha neBP, ane maulcers, ane moyo. But zvizhinji zvacho zvinokonzerwa pamwe nesu tisingazivi. But tiri kuti Mwari ngavatibatsire. Iwe uve mumwewo anoti ndinomira nemunhu waMwari. Muzita raJesu, amen. Umuitirewo nyasha. Muzita raJesu, amen. Iye muzivise kuti baba ndinokudai, baba ndinokufarirai. Maswera sei, ndangopfuura ndingoti zviri sei. Izvozvo zvega zvinoratidza kuti Mwari ari pakati pedu. Kana maKristu ave mature, vanogona kuziva. Hanzi Aaron, mumugadzirire hembe dzekupfeka dzaachamira nadzo, kureva kuti kana kumakambani kwedu tichigona kupa vanhu zvinhu zvekushandisa, matools, mauniform, zvakadiniwo kumunhu waMwari kuti paanominista, anominista akapfekawo sutu yako. Kana vari mai vanoministawo vaine hairstyle yako. Unoziva zvine zvazvinoreva. Muzita raJesu, amen. Ndakomborwa nomwe mwana ndichibudapo tikati mama ndiri kukumbirawo tauri rangu. Ndikati ukafanana neni unowana ropafadzo yekuenda mhiri kwemakungwa. I am an international speaker. Mozviziva? Uye mandiri mune mweya wokuti I am unstoppable. Saka ukaona wapfeka mweya uri mandiri wawanirwa nyasha. Muzita raJesu, amen. Saka tiri kuti Mwari ngavatibatsire. Nokuti iyeyu the chief shepherd watataura ari kuna John uyu anonzi kuOld Testament, I am that I am. Kureva kuti anogona kukwana pazvese zvokuti kana zvamisikidzwa chechi haisari isina kukwaniswa. Muzita raJesu, amen. Muchaona kuti paanoti I am up, it's an open divine check. Ndichava utano, ndichava murwiri, ndichava iye wandichava, ndini ndichakurwira pane zvese. Kureva kuti Mwari vanoti ndichava wandichava. Mukamutarisa akufamba naIsraeri, Israeri haana kuomerwa neupenyu nemhaka yekuti Mwari pavaida kuti vayambuke, Mwari wakava road, Israeri ikayambuka. Pavaida chikafu, Mwari wakavapa mana, Israeri ikaguta. Saka Mwari wedu anomita manidzi edu maringe nekutenda kwedu. Muzita raJesu, amen. Mwari ngavatiitire zvakanaka kuswedera pamunhu waMwari. Umwe akanditi munoziva here kuti mufundisi pakurarama kwake zvinhu zvaanonzwa zvinogona kumukanganisa. What a pastor hears, zvimwe zvacho zvinogona kumubvisa pamberi paMwari. What he sees, the secrets that he must keep, matemptations aanoita encounter, misodzi yaanochema nekuda kwebasa raMwari, masorrows aanopfuura nemaari. Nokuti nesuwo tiri vanhu, maproblems amunosangana nawo nesuwo tinosangana nawo. Munomboziva here kuti mufundisi kana Mwari akasaita nyasha hapana anomukansela. Anongoenda, and vanhu vanonge vachingofunga kuti unongofanira kungodini, kungoenda. Saka tiri kuti panapa Mwari ngavatiitire nyasha. Tizive kuti kune uyo the chief shepherd achauya kuzoona basa remumwe nemumwe. Hungu ndingati ndiri mufundisi, asi kune mufundisi mukuru achauya kuzoona imimi neni kuti basa redu takariita nemazvo here. Muzita raJesu, amen. Ndakaita here basa nemazvo? Pandakanzi namata ndakanamata here? Pandakanzi ipa ndakapa here? Pandakanzi enda unoona varwere ndakaenda here? Because Jesu anoti makandiona ndichirwara, makandiona ndiri muchitorongo. Anobvunza achiti ndepapi pandakakuonai?
zvikanzi pamakaitira ivo vaya makaitira ini. Saka Mwari ngavatiitire nyasha kuti tigone kuramba tichimira nevanhu vaMwari muzita raJesu. Amen. Munoziva here kuti Moses akafamba naJoshua, Joshua akaramba achimutevedza. Pakupedzisira Mwari vakuda successor, havana mumwe vakanotora Joshua. Ukatarisa Elijah, akafamba naElisha. Elisha akaudzwa kunzi iwe munhu wauri kufamba naye uyu unoziva here kuti achabviswa pakati pake? Iye anoti hungu ndinoziva. Sei aidaro? Aigara padhuze nemunhu waMwari, kureva kuti ukagara unowana mabenefits muzita raJesu. Amen. Unozonzwa Elisha akukumbira, ndinoda a double portion of your spirit. Zvikanzi wakumbira chinhu chinogozha, asi ukandiona ndichienda uchagamushidzwa. Zvoreva kuti hwai inogara padhuze nemufudzi inodya zvakakora muzita raJesu. Amen. Munoziva mafudziro avaita makwai pari kunzi naJesu, ndiri mufudzi wakanaka, ndinogara pamusuo wemakwai. Nokuti vafudzi vaisaenda kumba, vaigara kusango kwavanofudzira, kuitira kuti mhumhi dzikauya, mapere akauya, zvisati zvausangana nemakwai, mufudzi ndiye anotanga kuzviona. That's why muchinzwa paya achiti bere rakauya ndikaribvarura, shumba ikauya ndikaibvarura. Chaibvarurirwa mapere inyaya yemakwai, chakaremberera Jesu padanda inyaya yako iwewe neni muzita raJesu. Amen. Unozoona kuti Jesu iyeyu pakufudza kwake tikakutora semafudziro ake ekare, unoona kuti vafudzi vaienda mberi, makwai achitevera. Ende makwai aigara padhuze nemufudzi ndio aidonzerwa mashizha ari kure odya. Kune mabenefits mamwe anoonekwa nevanogara padhuze nemufudzi. Hamuna kupaverenga here vadikani vangu? Panonzi John naPeter vakati dai taumba matende pano, vakanga vaona kubwinya kwaMwari. Ukagara padhuze navanhu vaMwari unozarukirwa nezvakawanda zvedenga muzita raJesu. Amen. Kana uchizoda kuva a spiritual giant, gara padhuze nevanhu vaMwari. Tarisa maitiro avo, ita maitiro avo, uchaona kuti Mwari havakusiyi wakadaro muzita raJesu. Amen. Ikoko kana kuri kuzodza chaiko, kana kwava kuflorisha pano pasangano, hakutangiri kumakumbo, kunotangira kumusoro, kuchiyerera kuchienda kune vanhu vese. Kureva kuti Mwari kana akutiropafadza pano, zvinotangira kubva kumunhu waMwari muzita raJesu. Amen. Mwari ngavatibatsire. Panoda muKristu anoti mufundisi ndinemi, mufundisi ndichafamba nemi. Ndakaona pese pandaifamba nevanhu vaMwari, ndakaita mukana wekufamba nevamwe vanhu vakuru kwazvo vemuchechi ineyi. But chakandibatsa ndechekuti pane wese wandaifamba naye ndine zvandaidzidza. Pane mumwe ndaidzidza wisdom, vaimboenda kurufaro, munoona kuti makadzidza kuti vanhamo vaingoti vakangosimudza bhachi ravo vanhu vaitotanga kutopora vachienda. Ndakaona Mwari vachiita zvinoshamisa, kureva kuti mutungamiriri wemumwe nemumwe kana kuti mumufundisi mumwe nemumwe mune zvakaiswa naMwari. Ukazvitsvaka unozviwana, asi hazviwanikwe nekutaura, hazviwanikwe uri kure uko, unotoswedera padhuze. Kana muda kuzozvona musati mamboona kuti unomwe munhu waunofunga kuti anodada, but ukazoswedera padhuze naye uchaona kuti hadadi. Ndakamboona mwe mwana akanga akamakwa kuchechi kwedu kwataimbosvonda, ndobva vanhu vanditi uyu musikana uyu anodada. Mwana aita mbiri yekudada pasvondo, ambonyanyoita madadirei, because aiti kana chiuya kuchechi anononoka kuuya. Kana chechi yakunopera, service yakunopera, anononga pesi yake yoenda. Ndobva tati nababa ngatite appointment naye, ndobva taenda kumba kwake. Tikati sei iwe uchiuya service yapakati, wakuziva kuti mushumiri akuuya, and then kana chechi yakunopera unokasikira kuenda.
akanditaura zvatakangosara takangoti zvakaoma. Zvika ndakadiscover kuti vanhu vapedza kunzwa shoko raMwari vanobuda panze vachinyeya, vamwe vachiramba shoko racho. Saka ini ndakaona kuti ndibetsere mweya wangu, ndinokasikira kubuda. Ndozvaunokasikirira kubuda? Kosei usingamhori? Zvikanzi handina time yekumhoresa vanhu because ndakaona kuti hatinzwanani pakutaurirana. Saka ndakazoti of course uri kuchengetedza mweya wako, but haufaniri kuavoida mufundisi. Ndiye akazonditi, munoziva here kuti mimi mama, chero muri mufundisi munofanira kubhadhara chegumi. Ini handichabhadhari 10%. Ndakutsvaga kuti abhadhara mari yakawandisa yechegumi mwedzi iwoyo ndiani. Ndakakura zvekudarika pa 10%. Ndopa ndakazoti ndichimuongorora ndikaona kuti mwana uyu zvaazere neumwari. Aienda kuna treasury administrator obvunza kuti akabhadhara chegumi chemhando yepamusoro mwedzi uno ndiani. Honzi ndini, anga asingati futi mazita. Aibvunza kuti wabhadhara mari, iye onoita times 2. Ndokubva ndaona kuti kana ukaswedera padhuze nevanhu vaMwari unokura. Akanga akuma 30 something years, but aikuudza kuti ndinoroorwa. Mwari vakandiudza kuti ndicharoorwa, ndichachata, ndichapinda mumba. Saka munhu anoswedera padhuze navafundisi, dzimwe hondo dzinongotaramuka. Muzita raJesu, amen. Udza ari padhuze newe kuti usamakana navanhu vaMwari. Zvinotibatsira. Unozoona kuti Isaiah anoti nditumei Mwari, kureva kuti ari kuenda kuvanhu vaakagadzirira kuti kana ndasvika kwaMwari mundipe nyasha. Saka tiri kuti manheru ano kuti zvinhu zvitifambire, ngatizivei zvatinofanira kuita muimba yaMwari. Ende chinokosha ndechekuti iniwo ndine mukuru ari pamusoro pangu. Zvandinokuparidzira iwo ndofanira kuzviita kune mukuru ari pamusoro pangu. Hapana asina wake pamusoro. Saka Mwari ngavakupe nyasha dzekutsvaga nyasha dzeupenyu hwese, nokuti ndakaona ini pakurarama kwangu kuti Mwari havanyadzise. Muzita raJesu, amen. Mwari havanyadzise. Saka patiri kufara zuva ramangwana, Mwari ngavatipe nyasha dzekunoronga kuti Mwari ndoda kuita zvemhando yepamusoro. Mandionesa kurema kwebasa romunhu waMwari nepati yandinofanira kupleya semwana wesangano, kureva kuti ndinofanira kumira namufundisi. Tisingarevi kuti kana usina rega kuuya, asi zama nepaunogona kuti patinofara tese mangwana iwe unenge uripo. Muzita raJesu, amen. Mwari vatiitire zvakanaka. Ini ndakaona kuti David akanzi murume ari pamwoyo pangu, nemhaka yekuti Saul kunyange aimunetsa, munguva yekumunetsa akagona kumurespecta, akagona kupreserva life yake. Chero aigona kumuuraya, haana kumuuraya. Saka sechechi ndafara munhu angachicheya pano, tinogona kuita mamistakes sevanhu vaMwari, asi judgment ndeyaMwari. Muzita raJesu, amen. Usagara pachigaro chokutonga. Mwari vanoti kutonga ndekwangu. Munoti pane chakanga chakanaka here chaibva kuna Eri? Vana vake vaitomwa doro mutemberi, vachiti vasikana vanouya kuchechi vaita navo upombwe muchechi. Asi haana achinopinda achinamata, haana kutsvaga background yaEli, akaramba achinamata. Ndokubva hanzi iwe naEli unoita sekunge wadhakwa, handi muri kuzviona? Akutomupa mhosva zvikanzi aiwa munhu waMwari, handina kudhakwa asi ndadurura mweya wangu pamberi paMwari. Zvikanzi Mwari ngavakupe sezvawakumbira. Zvoreva kuti kana kunyange dai mufundisi akaipa, but nokuti akaiswa naMwari nepanzvimbo, zvaanotaura akati ropafadzwa waropafadzwa, akati unobudirira unobudirira. Sameri wakabatwa, Eri asisiri panzvimbo. Muzita raJesu, amen. Saka tiri kuti Mwari wedu ngavatigonese tiexperience presence yaMwari, tiexperience uvepo hwaMwari. Izvo zvanga zvirehwa kuna Johani tizvitende, kuti pakati pedu pane vakatumwa
togamushira tofamba. Vana Jeremiah vanonzi usaroora, usawana chaunoita nekuda kweministry. Asi akamira, unozonzwa shoko raMwari richiti he was a weeping prophet. Saka tiri kuti isu panzvimbo ino mweya wekuda vanhu vaMwari ngaurambe uchikwira gore negore, from one level to another level. Mwari ngavarambe vachikurangarirai. Ndinotaura ndichitenda kuti vana venyu vachabudirira, vana venyu vachanzwirwa nyasha naMwari, nemiwo muchararama makore akawanda. Nokuti ati I am the chief shepherd, haarozvi chemunhu. Anoti chaunodyara ndo chaunokohwa. Ndiye uya Mwari unomutsa vakafa, kana ndofa Mwari vachandimutsa. Ndiye uya Mwari unorapa vanorwara, kana ndorwara Mwari uchandirapa. Ndiye uya Mwari wakasangana nemheta makumbo ikafamba, kana ndaiona zvandiwana Mwari uchandigadzirisira. Mwari unorapa muzita raJesu, amen. Ndiye uya Mwari uyawe akasangana neshirikadzi ichichema, akabata bwanyanza Mwari mwana akadzoka kuupenyu. Tiri kutaura zvaMwari watinoziva, anosimudza marombe kubva muguruva. Hauna kuya kuzoita rombe rekuSouth Africa. Mwari ngavakusimudze manherano. Kana ari makore aenda usati waroorwa, gamushira muchato wako, nokuti pano pane vanhu vaMwari. Muri kuzvinzwa here vadikani? Kana uchitenda iti amen. Kana uchitenda iti zvangu zvaita. Kana uchitenda iti ndinobudirira. Kana uchitenda iti kensa nyarara. Kana iri BP iti nyarara. Nemhaka yei kuna the Lion of the tribe of Judah anoti ndiri mufudzi wakanaka, anorasira upenyu hwake nekuda kwamakwai. Akarasira nekuda kwangu iwe newe hauna kuya kuzoita rombe rinotaura chirungu mumastreet emuJoburg. Hauna kuya kuzoita zvese zvingava saizvozvo. Mwari ngavakusimudze manherano. Mwari vakuitire zvakanaka pamusoro pezvauri kuronga. Ndinoziva ukaronga zvakanaka Mwari vanokuitira. Mwari vanokuitira. Vamwe muri kuda promotion. Bhaibheri shoko raMwari anoti promotion haibvi kumazuva kana kumadokero. Promotion inobva kuna Mwari. Vamwe muri kuda mwana. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mwana inhaka inobva kuna Jehovha. Vamwe muda kuti dzimba dzenyu dzidzikame. Shoko raMwari rinoti ndinovenga kurambana. Saka Mwari ngavavenge kurambana kwasimuka muupenyu hwako, nokuti vati ndiri mufudzi akanaka. Ngavatifudze panzvimbo ino. Ngatisangane navo. Hatidi vanovhumuka, hatidi nezita raJesu, hatidi. Kana zvidhoma zvaakutumwa ngazvifire muna Limpopo. Kwazvinobva ikoko ngazvidzokere. Nemhaka yekuti kuno kune vanofudzwa naMwari. Toda kuramba udyi vadikani vangu, zvatinoshanda zvionekwe. Kwete kuti vanhu vachati rombe riye rekuSouth Africa richauya ngavaone uchirova 4x4. Mwari wako wakusimudzira, vana vako vachigona zvekudaro. Tirikuda kuramba udofo vana baba nana amai, nokuti tinaye mufudzi wakanaka. Tinaye mufudzi wakanaka. Mwanasikana ona uchiroorwa nemukomana akanaka, haikona ngoti chero, haikona ngoti vai vanorembedza mabhurugwa. Nyatsotaura waunoda, that handsome guy. Wona achiyambuka newe, wona uchipinda pamuchato. Mufundisi vachiti ndiani ari kupa mwanasikana uyu kune mukomana uyu. Ozvaari kutotenda, ari kutodhonza nekutenda kuti Mwari zvangu zviri kutoita. Charo vakati ane mateya haana basa, mateya handiwo mukadzi, iti Mwari vanondipa murume zvakadaro. Tiri kutenda here vadikani? Tinaye mufudzi wakanaka anoyambutsa makwai yake. Haayambutse nepamapopoma, anovayambutsa pamvura inozorodza. Saka tiri kuti Mwari ngavatirangarire panzvimbo ino. Kana uchinorara hope, vata hope dzakanaka. Mwari ngavakupe nyasha pabasa. Kana paine vavengi, Mwari ngavakuwanire nyasha. Vari mumabhizinesi vane zvikwereti, Mwari ngavakudzorere pfuma yako, nokuti mufudzi wakanaka. Muzita raJesu, amen. Ngatibatirane vadikani. Mufudzi uyo akanaka, anotigonesa. Chero musoro ukatema hukuurayi, chero ukadiagnoswa whatever zvawadiagnoswa, ndiri kuti haufe. Muudze kuti ndichararama ndigodeclare the goodness of the Lord. Muzita raJesu, amen. Kunyangwe zvimwe zvausinganzwisisi,
zviudza kuti handidi kunzwisisa. Pane mumwe mutenda anogara achikotwa nababa anotaura achiti muupenyu mune mafiles matatu kana ukaziva kuti ndinofudzwa naMwari. Hanzi kune fairo riri positive rezvinhu zvakanaka. Anoti iroro rikauya, nyora zvese zviri kuitika muupenyu hwako zviri positive, kuti musi wakati Mwari vakandiitira nyasha, musi wakati Mwari vakandinzvengesa mutsaona, musi wakati ndingadai ndakakandirwa zvinhu panzasi Mwari vakandipa mari. Uchinyora zvese zvakanaka, that's a positive file. Iroro hanzi unofanira kurichengeta. Hanzi kozuyazve zvakare rimwe file rinonzi negative file, raunorangarira zvakaipa zvese zvakaitika muupenyu hwako. Hanzi iroro fairi iroro usamboita kana mukana wekuritarisa, unofanira kungorifaila uridzorera pashelf harinei newe. Kozi yare zvimwe zvinoitika zvokuti newe you don't even understand kuti zviri kubvepi, zviri kuenda kupi. Hanzi inonzi I don't understand it file. Iroro kana rauya ritore woriendesa kuna Mwari. I don't understand it file rinongoda Mwari. Zvimwe zvausinganzwisisi zveupenyu hwako endesa kuna Mwari. Muzita raJesu, amen. Ndokumbira present worship muuye. Ndiri kuti zvausinganzwisisi endesa kuna Mwari. Rega kutsvaga zvinhu zviri muvanhu, ukatsvaka unozviwana. Chaunotsvaka ndo chaunowana. But ndiri kuti pane mufudzi akanaka. Muzita raJesu, amen. Imbofungai mawandiro akaita motikari dzenyu dzemuno muJoburg. But munodrive muchidini? Muchienda, muchidzoka, muchienda, muchidzoka. Kune dzimwe nzvimbo vana vanobiwa vachinoitiswa marituals. But iwe unotora vana vako every day uchidzokera navo kumba. Kune mufudzi akanaka anoti kunyangwe vanhu vakufunga kuda kukuitira zvakaipa, Mwari anongonodonhedzera pfungwa yekumuconfusa, kana yekungomunetesa, kana kumupa hope, kana yekungomupa rwendo. Nyamba Mwari vari kungozviita kuti iwe upfuure nemhuri yako. Saka Mwari vanopareta nenzira dzatisingazivi, asi mufudzi akanaka. Chero kunyangwe dai zvikanzi zvaitwa nomutoo werudzi, hamusati makamboona imi kuti Mwari unomiririra vake. Abata Israeri wabata mboni yeziso raMwari. Muzita raJesu, amen. Tiri kuti tanzwisisa kuti tinogona kuziva basa ramufundisi kuti rakakura sei. Nesuwo tanzwisisa kuti tinogona kumubatsirawo sei. Vanotoda kutombosekwa nawo majokisi, munomboziva kuita majokisi chaiwo chaiwo. Indakambozviona, ndinomwe mwana wangu anonditi kana ndikange chero ndafamba kudai, muri kupi mama? Ndoti ndiri kwakati kwakati. Onzi mandisirei? Muri kuseka nani? Ndoti saka unongofunga nyaya dzekuseka nguva dzese. Onzi ndorambokusekesai. Otaura tunyaya twake tusina basa ndoseka. Ndotonzwa kuti zvatoita, ndotorara hope. Saka dzimwe zvacho zvatinofunga kuti toda zvinhu zvihombe hombe, hatidi zvihombe hombe. Tinongoda vanhu vanoti support. Mufundisi, muri kuenda kwani? Muda unoona murwere? Baba, ndiri kukuperekedzai naamai. Muri kuenda kupi? Mazoita ndiri kuenda nemi baba naamai. Kunyangwe nepano pasangano panyatsonzwika kuti nyangwe dai vasipo vaone standard yavo vasipo, nokuti vakasetera kare zvokuti vanhu vanotoziva kuti sevhisi yedu inofamba zvakadai. Saka tiri kuti mufudzi akanaka anofudza makwai ake. Muzita raJesu, amen. Donamata kuti mufudzike, tisimuke pamberi paMwari. Makanaka Jesu, makanaka Jesu, simudza ruoko rwako uchiti, makanaka Jesu, makanaka, makanaka Jesu, makanaka, makanaka Jesu, simudza ruoko rwako uchiti, makanaka
kuronga kwenyu Mwari kunoshamisa ndoda kuti usvike paunoombera maoko kuna Mwari uchiti ndokutendai makaisawo mweya wangu panzvimbo kuti ndine anondinamatira, ndine anondireverera, ndine anondijega kana zvoremba, ndine anozarura makova, ndine anoenda mberi kwangu achibvisa zvinorema. Ndoda kuti utende Mwari. Ndinokutendai nevafudzi vamakandipa vanoziva kuti ndiri mwana wenyu, vasingakotsiri, vasingarambi rwendo. Imbova pambiri uchiti Mwari makanaka, makandipa Jesu, murevereri wemweya wangu, mumiriri wemweya wangu, iye unomira neni pane hondo dzandisingagoni kurwa. Imbomuomberera nokuti ndimwari. Tinofanira kutenda Mwari vadikani. Hamuna kuona here vanhu vekuGaza vachiurayiwa sekunge mapete? Hamuna here kuona vanhu vari kuUkraine, vari kuRussia, vana vari kungosara vakadaro? But iwewe neni tine mufudzi anonzi Jesu, akativhumbamira, akatichengeta, ari kutisesedza on daily basis. Tinofanira kumupa mbiri, tinofanira kumunamata kuti Mwari makaziva kuti ndofanira kuva panzvimbo iri safe. Vamwe vakaenda asi hatichavaoni. Mwari vanoda kutendwa vadikani. Mune mufudzi akanaka, tine mufudzi akanaka. Mama mai Masuka fambai muchiuya, ndati tine mufudzi akanaka. Kunyangwe zvakadaro but mufudzi akatichengeta. Kune vakanga vasi pano manheru, takapa vamwe maenvelopes. Atiri kuti nyasha idzi hadzigoni kukupfuurai. Maasha fambai muchiuya, ngatikasikirei. Mangwana richava zuva remufaro, tichitenda Mwari. Makaita henyu Mwari, makandipawo mufundisi, makaita henyu Mwari, makandipawo Jesu. Nokuti kutenda mufundisi kutenda Jesu. Jesu haamwi dringi, Jesu haapfeki sutu, asi anoda kuti zvidyiwe nevaakaisa mumunda. Vadikani vangu, tinofanira kufara. Manyai maasha vauya vese here? Manyai tipe vasina kunge vari muno nezure. Ngosimudzai maoko vari kuita basa iri varerukirwe. Ingosimudza ruoko kana envelope yaita. Ngatisimudzei maoko. Ndiri kutenda kuti zviri kuita. Makazodza musoro wangu namafuta omweya, zviyero zvangu zvomachuka neropafadzo. Jesu makazodza musoro wangu namafuta omweya, zviyero zvangu. Alright. Vakomana madhimoni anoda kushainirwa. Chief Shepherd akatizodza namafuta kuti Satani paanoda kuti bata tinongotsvedza, pavanoda kuti mbunyikidza tinongotsvedza, pavanoda kutiisa pakona tinongotsvedza. Manyai maasha, ingorova makazodza musoro wangu namafuta. Iwe ingopoza uchirovera Satani kadhanzi kanonada kekudadirira. So makazodza musoro wangu namafuta omweya, chiyero changu zvomachuka neropafadzo. Jesu makazodza musoro wangu namafuta omweya, icho chiyero changu zvomachuka neropafadzo. Jesu
Ngatipei chipo chokuombera kuna mufundisi. Matiitira henyu zvakanaka. Tinenge tiripo mangwana. Taimbofunga kuti 3 December kure asi mangwana chinenge chakachaya. Muchaona zvinenge zvichiitika pano mama. Vepano vanogona muchaona zvavanenge vachiita. Musazondinyadzisa unai. Mbiri yandiri kupai. Regai ndiencouragewo tine account number yamufundisi yakanzi P&A Jiriji, mazviona. Wangori munhu 1. Kadhi racho ragara rinogara namai mufundisi. Pane imwe silent P iri ndosaka ndatanga ndakati P&A. Regai ndiencourage vanogona kuita ma-internet transfers. Isai muaccount iyoyi, vasingagone avo munouya nayo. We have made enough arrangements dzesecurity. Tizoitirwa zvakanaka. Mangwana tinoda kuzoropafadzwa. Mandinzwa zvandataura. Mangwana tiri kuuya kuzoropafadzwa. Mufundisi Matekwe naamai, mangwana tiri kuuya kuzoropafadzwa. Nokuti kana tapa kuvanhu vaMwari denga rinofara. Kana denga rafara harirambi rakanyarara. Regai ndisire zvangu mufundisi vachiuya vachizotivharira zvichitiitira zvakanaka, muchivaombererawo maoko. Hallelujah, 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 hallelujah. Mangwana munenge makafara, but Monday I'll be missing you. Hallelujah. Ameno zvazvingoriso. Vafundisi ukasaona vanhu unorwara. Mazvavanowedza ukasaona vanhu unodi patori neaddiction yekuti kana nguva yacho yakwana yekuti ndione vanhu, I feel there's something missing. Amen, amen. Handizivi kuti kana ndazochembera njaita sei, but it's so addicted. Ndizvo ndakutotya, saka mangwana service ikapera ndakunozorora 3 weeks ndisina kuona vanhu ava. But in I'm more unsettled on a Sunday when I'm not here than when I'm here. Ameno zvazvingori so Sunday kakwana usipo unongofira kuti saka zvaita zvakanaka wombofondera president wechipilida vauya here wombofondera vamasuka kudani. So yeah, that it is what it is. But Mwari vanokupa connection nevanhu, unodzimara va connected nevanhu, unodzimara va kungofunga vanhu. Kumba kwedu ndakambozonzi chii? Ndinonzi daddy kana ndaita zvakanaka, kana ndisina ndonzi daddy pastor. Unoziva zvazvinoreva kunzi daddy pastor, zvinoreva kuti ava izvezvi ndi pastor havasi daddy, havapo for us. Hapana mazuva anechinzi daddy kozoita mazuva anonzi chii? Daddy pastor. Ukaona ndanzi daddy pastor, either ndapinda mucounseling handina kubuda kana kuti ndaenda handina kudzoka. Unosvika pakanyorwa nanashanonzi daddy pastor bedroom door, uchifamba uchipinda unoto chikwata chiri kukomplaina, mangwana tombonogadzirisa zvimwe zvinhu nepizza or something to try to make up. Amen and amen. Mwari vakuitirei zvakanaka. I'm excited to see you tomorrow. Come, let's enjoy. Kana usitorina zvokutoti hautorina uri kutorevesa hauna, don't stay home. Come, let's dance, let's celebrate together. Gore rapera, tiri kufara tese pamwe chete, handizvereva masuka. Kana usitorina uchitorevesa kuti hauna, hakuna unokumirira padoo, hakuna unokuvhiringidza. Come, let's celebrate together. Iwe ndio unofanira kutotanga kuuya uchirova majaifi uchifara. Pamwe pacho sevafundisi unotonzwa kuti zvaita zvakanaka kana vanhu vakacelebrata. You see what I'm saying? Kana vanhu vakafara, kudiwa chaiko kunorapa maronda amufundisi. Kungodiwa chaiko chaiko kunorapa maronda amufundisi. You don't know what your good morning means. It means a lot. Mangwana, maini nyashi, mangwana. Chivesi, mangwana. Namataipa midnight prayer yenyu, inina will be praying for you. Kuti church ngaizare moto. Tukuda kufara pamberi paMwari. Tuda kutenda pamberi paMwari. Mwari ngaakupei simba. Mangwana cheti mukai idyai porridge. I want you to dance. And you know that
gore rose vanouya kuchechi vakatsanya havadyi musi wesande. It's a principle. Andidya hatiuye kuchechi takadini takadya, tinoshumira takadini takatsanya. Mangwana vanangu, I know you don't disappoint. Andidya hanzi tikuda maswitch vamakanda tichavaudza pamunosvika anenge aripo, munomwa before service not during service. Mangwana baba Dube, mangwana church praise yet challenge, let's say accepted. Hallelujah. Ano appreciator ndagara achiuya pano, ukauya nemuenzi ingomudza kuti uyaone mafariro atinoita kuchechi kwedu. Can I repeat this? Ingomudza kuti uyaone mafariro atinoita kuchechi kwedu. Vatumwa Bible not when the praises go up his glory comes down. Ngakuite vatumwa vachabva pazvigaro zvavo nekuda kwekuti Rudaport is celebrating, AFM prayer center is celebrating. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mangwana no high heels, uya nema flat shoes, timofarira Mwari. Vangane vanondipromisa kuti mangwana tinofarira Mwari. Mangwana tinofarira Mwari. Amen and amen. Mwari vanokuitira zvakanaka. Amen and amen. Mwari vanokuitira zvakadini? Ukafarira Mwari, Mwari vanokuitira zvakadini? Mateenagers muri kwero. Mangwana not there, apatambiki hande yapo. Andika mateenagers muri kwero ne youth. Ma moves ese mangwana tichifarirani. Vangani venyu vari kuti mangwana zvakatinakira. Mangwana zvakatinakira muzita raJesu. Regai ndinamati nditaure nyasha. Ndikapedza kutaura nyasha patiri kupa totendera vafundisi kubuda. Baba ndinokutendai manerano nezita raJesu. Maita yenyu nemudziyo wamamisikidza nekuzodza nekuombeka kuti ugotaura izwi renyu isi tigokomborerwa nekukura pamweya patakuenda kudzimba. Baba wekudenga tichengetei, hakuna accident, hakuna unorwara, hakuna zvinorwa nesu, nekuti simba renyu rinofamba nesu. Patakuuya nezvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari manheru ano chive chibayiro chinonuvira pamberi penyu. Simba renyu nenyasha zvifambe nesu muzita raJesu. Amen. Tichiimbirwa tichipa vafundisi vachibuda muzita raJesu.